vadzoka zvekare vakomana vana majarajaros vamoziva kuti pangoitwa mistake ne the regime, payangokanganisa, payangoita act of misconduct, corruption kana zvakadaro, avatani vanenge vatosvika vakuti vachitoexposa kuti chii zvamuri kuda kuita izvi, you must lead by example. Sana pana mashoko anenge achiexposiwa panapa emafactional wars ari muthe ruling party ari kuda achiexposwa navakomana vamajarajaros paendo pake x. Subscribe like on the bell kuti muna paendo pake anobuda muzana nasunira chiti factional wars between General Chwenga and corrupt ED scam are getting nasty as they engage in fist fight. In their last Politburo meeting, Politburo appeared so angry that one would think he was about to beat up President Idi Mnangagwa. Domashwa nomuda tokona majara jerosi ano achikomenda pane post aiwa yanga yanyongwa chinzi no, there was a fist fight at provincial offices and that is unacceptable conduct. Pana pavana vachiexposa nekuti aiwa vakuna na Politburo aiwa tikuona kuti factional fights acho ava kutoenda kumusoro zvitakuona kuti matop leaders vakomana vakuita hasha neshungu. Pana vatikuona kuti vakomana potse vanenge vakuzongonyara zvavo mutemo kana kuzongonyara vamwe vanenge varipo vanyarikani, but hasha dzavo vanenge vaida kutokuvadzana. Tomina mukumi section anobuda nyora chiti kumadisciplinary hearing akufamba sei, who is being fixed. Mwana yanyara chiti muri kunyora fiction kunge the now defunct the Zimbabwean. Mwana yanyara chiti beat up here, this is hilarious. Mwana yanyara chiti ukunyepa last Politburo meeting Mudenda was acting Secretary General because Mudula was unwell. Asi ndo mashoko ari kuda pano pachiexposona majarajazi vachiti aiwa vakomana ava aiwa asisiri matensions angovapo but atova mafists nemablows vakuda kutokuwadzana. Tuze mafunguro iyi mutikulipa pamusoro pechitiko ichi. Vina kume section yedu musana subscribe or like, not on the bell icon.